We are not afraid of you. Ostallos boldly tells Mnangagwa. Aiwa, nyaya yacho yasvika kwamvura chikama kumbo. Azviperi mushe mune Zimbabwe. Ostallos Siziba anobuda pachena achiti aiwa isu hatikutyi achiudza aiwa idi Mnangagwa through him associates ake. Sana bina mashoko ataura anoti bva subscribe like utina on the bell icon. Nekuti zvinongwa zvichinzi Emerson Mnangagwa the right hand man Owen Mudanove is publicly instructed ZANU-PF youths to take action against opposition figure Job Scala and Gift Ostallos Siziba. You can't allow Job Scala and Gift Ostallos Siziba to insult ZANU-PF. They must be stopped, thundered Nuve in a video clip circulated on social media in response to Siziba said, Muda and your team go to hell. We are not afraid of you. Doma shikatagwa na Ostallos Siziba chiti aiwa Muda pana patimbo kuchika atine inewe enda ku hell nekuti we are not afraid of you. Doma shikatagwa na Ostallos Siziba zvaita kuti vadi kutsvaka kuda kubata Ostallos Siziba pamwe na Job Scala munongoziva kuti ndo varume vari kushungurudza ndo varume kama islands nyika yeZimbabwe. Zvaita kuti zvinzi ava vakomana ava vadi kupersecutiwa vadi kubatiwa. Chimbotiudzai mafungiro enyu kuti munoti kudi kubatiwa kana kupersecutiwa kwevanhu vanokumirirai awa nguva dzose. Tiudzai mafungiro enyu munoti kudi pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu sanga no subscribe ku like chinotina on the bell icon.